kutara kudainda asangana Mr. Indovu vanogara mukoba 9 Mr. Indovu murume anorarama neurema saka kutara kudainda tindimbonzaona vari parali saka tindimbonzo timbonzwao mashoko avo semunhu anorarama neurema mane mamiriro akaita upfumi kana umararamiro avari kuita munyika yeZimbabwe inotungamirwa navamunangagwa makadenyu mukoma. Saka ndoda kuti muchidimbo mungoitaurawo kuti mamararamiro amuita zvakamira sei mararamiro amuri kuita neutongi huripo iwo une situation yenyika yedu yakaoma kudai zvakare mune tariro here kuti zvinhu zvingachinja pane neutungamiri weZANU PF kana kuti muri kutarisa kuti no pane rimwe bato ringauya maybe harisi Triple C mamwe EMDC alenze vaDouglas Monzora kana kuti EMDCT yamaitokozani kupi handizivi kuti mungatochi Saka hurumende yamuri kutarisa kuti ndoingaita sezvido zvenyu ndeipi yekuti kana yapinda kukora nezvimwe nyika vanokora chembere zvinokora isusu munomuziva bhatikora saka tinoda hurumende ine chido nevanhu ine chido nemunhu wese nyika yese. Tine mapato akati one day mugora 2018 takwana mapato aikwanisa kusvikaiwo 22 akanga achida kutungamira nyika yeZimbabwe zvichireva kuti vaida kubvisa zviri pamutemo kuti zvine demokrasi utungamiri weZANU PF nekuda kukonewa saka imimba kutupa mapato ese ari 22 ndiri bato ramungoona ringagadzira hurumende inokoshesa zvido nekodzero dzavanhu. Alive.